vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Rekedzai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, please post for me as hidden identity. Ndiri mukadzi ane makore 36 years ekuberekwa. Ndinogarawo munzvimbo ye name hidden nemurume wangu nevana vangu vaviri. Mukomanashi, iyi ndiyo nyaya yangu iyi, ende ndikudawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira. Nyaya yangu yakamira yakadai so. Ndakakurawo ndichigara kuchitungwiza nevabereki vangu naamai nababa. Takakura tichienda kumasowe, Johani Masowe echishanu. Saka kubva ndichikura ndaida kuroorwa nemurume anonamata chechi iyo yandainge ndichipinda, nekuti kana uchinge wajaira chechi yako zvekuzochinja hazviiti. Saka ndakazoroorwa nemurume wangu uyo ainge ari madzibaba vekumasowe chaivo, neniwo ndainge ndichienda kumasowe. Saka takazosangana kuchechi. Murume wangu ainge atori muprofita, aitonzwa mweya mutsvene chaizvo. Mukomanashi, pandakaroorwa nemurume anonamata ndakabva ndafara zvisingaiti, nekuti ndiye munhu wandainge ndichida muupenyu hwangu, kuti dai ndawana munhu anonamata seni. Ndakabva ndaroorwa apo pandainge ndiine makore 25 years nemurume wangu. At that time murume wangu uyu ainge asati aita mari, tainge tichiri kurarama upenyu huya hwekutamburira. Saka muna 2020 murume wangu ndipo paakatanga kuita tumari nechikorokoza. Takabva tazotenga stand yedu kuno ku name hidden, takabva tazovaka imba yedu. Mukoma ndipo patakatanga kugara muno munzvimbo ino. Murume wangu akabva atosiya zvekunamata, akabva atanga kuita zviya zvekunwa doro. Dai kwainge kuchinzi anongonwa doro obva adhakwa, obva anyarara. Zvimwe kuda tingadai tichiti zvinenge zviri nani, but anoti kana adhakwa anobva auya kumba, anobva atanga kudaidzira achitukirira apa anenge ari mumotikari make. Mukomanashi, ndinonzwa kunyara zvisingaiti nehunhu hwemurume wangu kuti anofamba achitonditukirira, achitoudza vanhu zvinyadzi. Apa tinogara padhuze naamainini vangu, sister yamama vangu. Dzimwe nguva anokwanisa kutoenda obva anomira pagedhi repamba pamama, obva atanga kuvatuka, achitovatuka zvemubhurugwa. Mukoma, ndinogara ndichingobvunza murume wangu kuti ko indava chii chiri kuitika kuti munge muchinwa doro apa makabva masiya kunamata. Anongogara achipindura kuti haundiudziri zvekuita, nekuti iyi imari yangu. Ndizvo zvandagara ndichingoita kubva pandakatanga kudanana newe, asi hanzi rinonyenga rinohwarara. Ende ndozvaanotaura, anowanzo kuzvitaura apo paanenge akadhakwa. Ndinoda kubvunzawo vedare kuti zviri normal here kuti murume wako anwe doro, iye aimbova muprofita? Ko mweya mutsvene wacho wakaenda kupi? Mukomanashi, ndava kugara ndichitya kuti zvimwe kuda ndinogona kunge ndichitogara nemunhu akaromba ndisingazivi. Kana kuine vakambosangana nesituation yakadaro, please help me. Murume wangu munhu uya wekutoti ainge achitonzwa mweya mumba mangu kana riri bonde chairo. Hamusisina kubva gore zvarakatanga murume wangu iye haatombondibati, haachadi kana kundibata. Anototaura kuti mukadzi wangu wekutanga idoro, then anobva ati mukadzi wangu wechinhamba 2 imotikari yangu. Then ini ndikamubvunza kuti saka ndiri mukadzi wako wechinhamba ngani? Anobva atoti maybe kuma 1000 ikoko. Saka iye anobva ati kana uri mukadzi wangu wechinhamba 1000, ziva kuti gore kana riine mazuva anokwana iwo kuita 365. Saka uchitoripo uchiri wakangomira queue yekuti ndinge ndichizouyawo kumba kwako, ndinge ndichiita bonde newe. Apa achitotaura kudaro mukoma, tinenge titori mumachira. Ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo. Kune vari kusangana nemasituation akadai here, kana kuti ndini ndega? Please, ndinokumbirawo kuti mundibatsirewo. Zvimwe kuda baba ava maybe vakatoromba zvavo, vava kungohwanda nedoro. Yei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Naimiko zvazvakangooma hazvo vedu we. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hey, mastatement acho sure mastatement edoro emunhu anenge akadhakwa, asi hanzi ndava kutya kuti zvimwe kuda murume wangu uyu ane hurombwa, ane hushereketwa huri paari. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu.
ndiri musikana ndine makore 24 years ekuberekwa. So mukoma zvakaitika ndezvekudai. So inini ndakamboshanda pamwe pamba, saka pamba apa pandainge ndichishanda mukoma ndakabva ndazonyengwa nababa vepo. Baba vepo mukoma vakabva vazondipa pamuviri, asi chinondirwadza manje ndechekuti zuva iro mukadzi wacho paakazozviziva kuti inini pamuviri pandainge ndiinapo, even though panguva yacho iyoyo ndainge ndatova 3 months pregnant, paakangozviziva chete akabva azodana shamwari dzake. Vakadzi ava vakadanwa nemukadzi uyu wandainge ndichishandira. Painge paine umwe wacho ainge ari nurse, akauya nemamwe mapiritsi ainge akawanda mukoma, ndokubva anditi ndinge ndichinwa mapiritsi aya. Ndakadungira mapiritsi aya because ndaiti ndikaramba ndaibva ndatanga kurohwa, saka ndakati ndapedza kunwa mapiritsi aya ndokubva vazondipa imwe mvura iyo yainge yakazanganiswa nemushonga. Saka ndakangoti ndanwa mushonga uya wechibhoyi ndopandakabva ndazonzwa kuti kusikarudzi kwangu uku kwainge kuine zvimwe zvinhu zvainge zvava kuda kubuda. Ndikabva ndatonzwa chibereko changu chava kurwadza, ndokubva ndazoita miscarriage. Mushure mekunge ndaita miscarriage ndo pandakabva ndazodzingwa namadam boss vaya, ndikabva ndazoenda ndikabva ndazotanga kugara neshamwari yangu. So mukoma ipapo hangu, since I was very young, handina kana kumbofungidzira kuti dai ndakazoenda kuchipatara kuti ndinge ndichitaura kuti ndo zvandakaitwa izvi. So ndakabva ndazoya kuno kuSouth Africa. Pandakauya kuno kuSouth Africa ndakapinda mumarriage yekutanga, mbereko ikabva yaramba, ndokubva ndapinda zvekare mune imwe marriage. Saka pane pamwe pandakazotanga kugara noumwe murume uyo ainge andipinza basa pane rimwe prize. Saka ipapo handizive kuti ndakazobatira pamuviri here, but nerimwe zuva tikatoti tiri kumunda ndopandakangonzwa imwe pain because tainge tichisimudza zvinhu zvainge zvichirema, ndokubva ndadonhera pasi. Pandakazotomuka ndakabva ndatoona kutoti ndainge ndatova muambulance. Zvino mukomanashi zvinoitika ndezvekuti right now dumbu rangu kana ukasangana neni unokwanisa kutofungidzira kuti maybe munhu uyu ane pamuviri, dumbu rangu rinongogara rakakura kudai. So but kubva ipapo pandakamboita sekunge ndainge ndabatira pamuviri kusvika pari zvino dumbu rangu rakabva raramba kudzokera paposition. Saka handizivi kuti dambudziko rangu chairo chairo riri pai. Apa mari yekuti ndinge ndichienda kuna gaino handina. Saka ndinokumbirawo kubvunza kubva kune vedare renyu kuti zvinoita here kuti madam boss vangu ava ndinge ndichivasungisa nezvose izvo zvavakandiita, because it seems as if ndo vakatodamaja chibereko changu. Ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Hey, zvakangooma hazvo vedway. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo mukoma ndauyawo pano kuti vedare renyu vange vachizondibatsira. So zviri kuitikawo kwedu ndezvekudai. So tine imwe hanzvadzi, saka hanzvadzi uyu manje iye ane mukadzi wake uyo waakasangana naye muno muSouth Africa. Saka akabva azoti vana sisi kunoku muroora wenyu ane pamuviri, but mukoma pakabva pazotanga kuitika tuma issues because muroora ini ndakamubvunza madates, akabva andiudza madates, then akabva azotaura nevamwe sisi, but madates akazoudza sisi ainge akasiyana. Saka kuti ndinge ndichizozviziva, sisi ava vakazondiforwardira madates vachiti ngaticalculatei madates. Ndopatakabva tazotanga tarira zvekare nekuverenga tichibvunza hanzvadzi yedu kuti ko makatanga kugara mose rini. Tikabva taona kuti painge patori neabout 2 months difference vasati vatanga kusangana pabonde vasingashandisirani dziviriro. Saka hanzvadzi yedu tikambozama kuti tinge tichitaura naye, ndokubva aramba. Hamene kuti kudyiswa here kana kuti kuita sei. Saka kuzotoenda tichienda naye kumaDNA takatoita zvekutomushandisira chisimba. Vana mukoma dzimwe hanzvadzi dzedu ndo dzakabva dzazotoita zvechisimba, ndokubva vaenda kuya vakabva vati mainini tikufanira kuti tinge tichienda kumaDNA nemwana uyu nekuti madates haasi kuenderana. Saka iyewo panguva yacho iyoyo mukoma zvimwe kuda maybe kudyiswa huya hwaakadyiswa maybe zvainge zvaexpire, because ipapo kana iyewo ainge ava kutojamuka achitoti munhu handichatombomudi because mwana uyu waruda kundichengetesa hasi mwana wangu. So takabva tazoenda kumaDNA. Iyi takarohwa nethe shock of our life because takati tiri kuya maresults ndokubva abuda zveshuwa zvatainge tichitarisira zvainge zviri izvo.
mukoma akatirova neshoko mukomana because akabva atotanga kutofarira ma-DNA aya results achitoti ainge achitotenda nekuti now tainge tava kuziva kuti mwana uyu zvechokwadi ainge asiri kwake, akabva ati isusu ndisu tainge tichimukonanisa nemudzimai wake. Saka mukoma ndo zvatakaitwa nehanzvadzi yangu. Saka zvinhu zvokuti zvinondirwadza because uyu mukadzi wacho uyu waakatora takatonzwa kutoti akatobuda zvekare mune imwe marriage mushure mekunge murume uyo waainge achigara naye arutsiswa. Now manje auya ati go pahanzvadzi yangu. Saka handizivewo kuti vedare renyu vanokwanisa kutibatsira sei. Mukomana uyu tambozama kuti tinge tichitaura naye, but kunyange ukamuonesa zvinengei, amai vakambotonyepa vakabva vati kuno kumwanangu kana ukasauya ndichazviuraya. Iye akabva atoti amai kana muchizviuraya hazvina kana basa, nekuti kana mazviuraya imimi kudzinza kwenyu ndo kunenge kwashota, plus mushure mekunge mazviuraya zivai kuti muchaenda kugehena mobva manotsva nemoto. Ndo zvaakaudza amai izvozvo. Saka tikutoona kutoti mukomana kana kuri kunzi akadyiswa, akadyiswa zvomene. Tinokumbirawo kuti munge muchizondipostirawo nyaya yangu iyi, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Nganzi mukomana uyu ane dziya dzavanoti mhinduro nyoro. Akatongoti kuna amai, manje mama kana kuri kunzi mungazvisungirira nekuda kwekuti inini ndatadza kuya kukumusha, mheno henyu kana mafa kwenyu ndokunoshota, uye zvekare muchatongwa naMwari mobva maenda kugehena. Hey, unopera strong unopera strong kokuzocelebrata ma-results, kutocelebrata ma-results. Hanzi now I am happy kuti hama dzangu dzava kuziva kuti mwana uyu haasi wangu, because hama dzangu dzaichizama kuparadza imba yangu. Munonyara munonyara. Asi ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo mukoma ndigere munomu munyika yevatorwa ngeSouth Africa. Chinondirwadza mukoma ndechekuti pandakauya kunoko kuSouth Africa ndainge ndisitomborina kana chandainge ndichiziva, but mufana wangu manje iye ndiye akatanga kuuya kuno kuSouth Africa. Saka mufana wangu uyu ainge achiita zvekuinstalla ma-satellite dish. Saka pandakauya kuno akabva azotanga kundidzidzisa, ndokubva ndatotanga kutoshanda naye. Pari zvino ndinotoshandira umwe murungu uyo anoita zvekuinstalla ma-wifi, but mufana wangu manje uyu wacho akandiunza muno mumujoni ava kutopenga. Saka zvakaitika ndezvekudai, so vakaenda kunoinstalla wifi pamba peimwe n'anga, but ndisangoma vemuno muSouth Africa. Saka vakati vaenda pamba paya ndokubva vainstalla wifi iya. Saka mufana wangu uyu manje iye ainge atori busy achitoskecha achitoona kutoti pamba apa pane zvinotoreka here. Saka iye anoti musi wekutanga pavakasvikapo ipapo ndokubva azoba toolbox. Saka toolbox iri paakariba ndokubva azonotengesa zvose zvainge zviri mutoolbox, then akabva azoronga nevamwe vakomana avo vanogara mulocation vanoita zvekare zvekupindira vanhu mudzimba vachibira vanhu. Saka iye manje akabva azovapa information yekuti pamba apa movement dzevanhu dzakamira sei. Then vaya vakabva vazoti uri kufanira kuti unge uchienda nesu, ndokubva abuda mukomana akabva aenda navo, vakabva vanoba pamba peng'anga iyaya. Saka ng'anga iyi inonzi iyo manje yakabva yazoita mhiko dzayo, ndokubva yazoita zvakaita kuti mufana wangu uyu ange achizopenga. Saka mukuzonopenga kwake hatichazivi kuti vamwe ava maSouth African vainge ainavo kuti ivo vane zvavakazoshandisa here, vakabva vazoita kuti mufana wangu uyu ange achizopenga. Saka takazoenda kumba kweng'anga iyi. Takati tasvika paya ndokubva tazama kuti tinge tichitaurirana nayo, but iri kutaura dzimwe mari dzekuti mukoma hatimbofi takawana mari dzakawanda kudaro. Kana ndega ndinotonzwa ndichitotya kukuudzai figa iri kudiwa neng'anga iyi. Ng'anga iyi iyo yakati inoda 75,000 kuti inge ichikwanisa kurivhesa mishonga yacho iyoyo. So mukoma hakuna kwatinokwanisa kuwana mari yakawanda kudaro. Saka takabva tazoti kung'anga iyi hazvigoneki here kuti munge muchingoenda zvenyu mobva manomhan'arira mukomana uyu kuti ange achingosungwa nemapurisa.
zvimwe kuda kana akaenda kujeri akanopikira mhaka yake, Mwari vanokwanisa kumunzwira tsitsi then vobva vazomusunungura. Saka takabva taisa chikumbiro ichocho kune n'anga iyi. Takati tataurana nayo n'anga iyi yakabva yatoti muri kufanira kuti munge muchindibhadhara nekuti matojairira dare rangu. Saka mari yose yandakawana izvozvi zvikumba nemukadzi hatisi kana kutombowirirana, because iye mukadzi wangu nemunin'ina wangu vainge vasingatombowirirani nekuda kwekuti mufana wangu uyu iye ane ruoko, anoba, saka vainge vasingatombowirirani. Saka pandakazodzoka kumba nichiudza mukadzi kuti ipapapa tatonzi ndiri kufanira kuti ndinge ndichibhadhara nekuda kwekuti ndajairira dare ravo, mudzimai wangu ndobva aramba akanyarara. Mushure mekunge tazofonerwa nana muchembere kumusha uko zvichinzi mwana angodonha, ndokubva atanga kupupuma furo. Then ndokubva ndazotaura nayo n'anga iyi. Saka n'anga iyi yakabva yazoti yenge ichida mari. Saka kamari kangu kose kandakawana mukoma muna June, kamari ikako ndakabva ndazongoenda ndokubva ndazonokapa n'anga iyoyo. Saka mufana wangu uyu ari kurwara. Chinorwadza pamufana wangu ndechekuti mufana wangu uyu ane mazuva ekutoti anotoita right, but kana tikamuti mava right bamunini chandei kumusha anobva aramba. Musafunga kuti hatina kana kumbogara takaita zvekumumanikidza kuti tinge tichienda naye tobva tanomusiya kumabhazi. Takati taenda naye kurenki kuti tinge tichinomusiya kumabhazi mushure mekunge tatotaurirana nevanhu vebhazi kuti uyu munhu toda kuti ange achienda kumusha nekuti njere dzake hadzichatori zvakanaka. Saka ivo vakabva vati ari kufanira kuti ange achifamba nemunhu umwe chete weukama. Saka takabva tazotaura nasisi, vakabva vazouya vakabva vati vainge vachizokwanisa kuenda naye kumusha, but mukoma kana mahwindi eparenki ipapo vakapa kutenda nesimba raainge ainaro. Akati takamukoniwa mukoma neuwandu hwedu, akatikurira simba, ndokubva tatoona kutoti munhu uyu anokwanisa kuzotouraya midziyo yevanhu tikazotobhadhariswa. Ndokubva tazongosiyana nazvo, ende takangoti tangomusiya kudai ndokubva tatoona kutoti munhu ainge atova right. Akabva ati vana mukoma siyanai nazvo izvo zvamuri kuda kundiita, ndisiyei ndiite zvandiri kuda kuita. Ndokubva tasiyana naye. Tikatorequesta Uber mukoma, ndokubva tatodzoka kumba tava kutowirirana. Saka ndozviri kuitika pamufana kwangu. Anongokwanisa kungoshanda kana mari yekuti ange achibhadhara rent akangoiwana nekutenga chikafu, chipengo chiya chobva chatomuka. Ende chipengo chake mukoma nakusi kunzi anenge achifamba murodhi achidya mabhini, unotosangana naye obva watofungidzira kutoti munhu uyu zvimwe kuda haapengi, but kana ukazotanga kutaura naye, hei, zvaanokuudza ipapo wega unoona kuti ya apa padzakatotamba nepwere. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we kuita zvivindi zvekubira n'anga tools box yayo. Zvivindi izvozvo munombozviwana kopi pakaipa.